Apa ndo pandazo mama manje. Iwe. Nano gesa niwe twenzo nano gesa niwe ti Maxine ni Manero. Weti cheyo. Weti. Mwana wanzadzi yangu inini anonyepa. Devo is a liar. Pana Thomas uyu. That's why man. Because pandaka sangana ni munhu uyo kwa uyu. DJ ndo pangangu bva kuplaya song ya yeah, Trimba wakapa. Tiazungu sanga na mchikona juro madansi. Especially mumuri, meni mafiu. Voto na mvrei ninge kisisko. Daka chikisko ireni? Anda uchikisko ireni? Ha! Sei madera ndo ita munu ya ganya njisa stere. Saka, shunuto tinga mnyama shukutika na mruma chifunga oti. Kana narora, ndio kungotambisa oi. Kedu wano shikatsirisa. Wano katsira. Shuku ura shia. Hakuna. Kuno shandiswa nzi muswe wedzinyu ukangombikira muswe wedzinyu chete kawani chete aha putsa chikwadi vano vanzodzi yangu vatirokurira makombo tichitsanyira ini neyave kudai anoivana muswe nzingu wa munhu karorwa unovengwa nehama dzemurume wako aiwa zvamufanira imitete ini ndogona kutadza kungondifarira for no reason ndiye ndakadziswa ini
Yeah, but kana wakajikiswa uno funga here kuti wakajikiswa ndombozifunga. Ah. I think andina. Manje kana wachifunga kuti taburuka basi kubva gokwe nhasi anonyepa. Tete isusu tatatrike chiro izvinhu pasi. Uwa mchagari? Ya, atakuna hii. Tete sipikika sadza, ukamaika ataka mwana anzvadzi. Tatakunzire raisi racho, tatakamburigura zvedu. Bata, atakazoti kuti timbosemba rakangoti. Ini nditi grocery rinenge rakaiswa mushonga ini. Tizvirasa. Aiwa, zvina mhosva baba. Iri ndiro randiri kutorasa mubini vachingobva panapa. Hanzvina nokupa vanotambura. Namai wee. Zvecho kwadi Thomas ato jikisa. Aiwa, tinotenda mabati. Anaenda kusire kasamuti. Ah. 100 nechokwadiwe. Aiwa, ndidai. Kaneyo 70. Sari. Twenty bondi. 20 bondi era hama dzangu mari yefrizidi nelolo. Mukadzi mukuru akaita senekudai. Ndomunhu anokuti anopane mwoyo wake. Kuchipa chishurwe kana ififi. Ndamunhu anenge ataurwa naye namwari wake. Chero seti cherandi. Mutambirai wandi mutsire kubongo. Hai, musara mushedete. Aiwa, tsimba. Ndanuka ari kuverenga jiyoni. Uyu anonzi field work. Ndo asikufa akarwa. Ndinokutaurirai kudai so hama dzangu. Tee kumwe kwati achida kuenda. Kwatete kwa field work. Papa vandi muri kuona grocery ramunenge mavigiro iri kana asiri timanga nditarisa musimbo pamadawu.